muono wedu watinawo neamendment bill number 3 taitoda kuti 7 years dai vakakonzautawo seni ndaitoda kuti dziite 18 years kuti tinozvara mwana pano pachechi panapa okura kusvika pa18 years asina kutomboziva kuti kune mavhotsi. Vision 2030 iri kutaurwa naMnangagwa tinge tatowo kumberi. Sangano redu mayouth edu anogona kusvika nearly 4000 mabranches edu akati wandei asi panapa semusenderari muno mayouth edu tinogona kusvika 1000. Ini ndinoitwa Madzibaba Bigi, vazhinji vanoziva kuti Madzibaba Jona. Ndinogara kuno kuSendinari kunoku iri muZarabani district. Matiri munonzi muSendinari, nhasi uri musi wechitatu zuva ratinoshandira vanhu. Musi wechitatu ndova muri kuona vanhu vaya kunobatsirwa pazuva remusi wechitatu. Ndini mutungamiri wesangano rino, sangano takarivamba muna 1992 ndichibva kumusha ndichiuya muno muSendinari. Ndiri zvakare vice political commissar kumusangano weZANU-PF muprovince, kureva kuti provincial vice PC. Ndinotenda pano mukunamata kwatinoita tiri vapostori, kungopinda chipostori chekumasowe kureva kuti munhu anenge koshesa hurumende yake. Saka nedonzvo rava Mnangagwa reNational Development Strategy number 2 yatiri izvezvi, tiri kuedza kusimudzirawo vapostori nezvishoma zvatinowana izvozvo nenzira dzakasiyana siyana. Mayouth vari kuita huku ndomatanga ehuku amaona ari uko kwaya. Tine matanga ehuku atinawo emabroiler nefenzi iri kuseri uko emaroad run. Mabroiler atobuda vakatoaburitsa nezuro akatoenda. Maroad run mamwe achiripo, dzimwe dzichiri nhiyo, dzimwe dzati kurei, kuedza kusimudzira vechidiki kuti vasumukire. Riri ndiro donzvo rapresident ravainaro. Tinoedza nepose patinogona kuti zvinhu zviende kumberi. Kuna ana amai tine mishini yatakatenga, takatenga mishini inokwana kuita 4. Ndindakaitenga mishini iyo. Ana amai ndo vari kusonera vapostori vari pano nguo dzechechi, vanenge vachisona nguo dzechechi, maT-shirts nezvimwewo. Havasati zvavo vane ruzivo rwakanyatsokwana uye havasati vane zvikwanisiro nekuti mishini yavari kutongoshandisa ndeye maoko. Hatisati taadvhanza kuenda pamishini inoshanda neelectricity. Saka kwese ukuzama kuti donzvo rapresident ravari kuda kuti nyika yedu yeZimbabwe ienzane nedzimwe nyika dziri kunze, kuti tive apa middle country pakuwana pfuma. Ndo zvatiri kuedza kuti tibatsire nyika zvichienda kumberi. Ipo pano patiri kunamata pano takaaplya. Saka mukuaplya kwatakaita takapuwa nzvimbo yekunamatira. Tine kliniki yatakapuwa iri apo stand yekliniki yatinayo yatiri kutoti tikakwanisa kuunganidza tumari, tikakwanisa kuchayawo zvidhina kana tikawana vanotibatsirawo toaka kliniki iyoyo yobatsira mapostori kuti tikavabatsirawo panapa vobva vaenda kunobatsirwawo pakliniki padhuze matambudziko atei tichikundika ayaya. Kureva kuti zvese zvichinangwa chekuda kusimudzira nyika yedu kuti iite se nyika yedu iende kumberi, nyika iti large province nedistrict racho nenzvimbo yatiri yeSendinari kuti iedze kuita se kusumukira. Tine timu yebhora yatinayo yemadzimai, women soccer, tinayo timu iyoyo yanga itori mudivision 1. Last year taitotamba nana Scotland women nana Dynamos nana ZRP mudivision 1 imomo. But gore rino hatina kukwanisa kupinda nekuda kwokuti hazvirevo kuti takakundwa. Takatopedzisira last year tiri panumber 3. Vana Scotland vakatoya takavarowa pane madzimai waya vachitamba bhora kudivision 1, but takazokundika kuenderera mberi. Takashaya mari yeaffiliation nekuti imwe mari inenge yakuenda kuhuku nekuchichi nekusimudzira madzimai. Takaona kuti bhora raiburitsa, takashaya vanotibatsirawo kuti vatisimudzire tiende kumberi. Inotonzi Jona Queens, vanhu vakatogugula vanogona kuiwana. Yaitamba zvinonwisa mvura chaizvo. Maplayers nawo apa taakutongotamba social soccer, but shungu dzedu dzaida kuti tisimudzire vechidiki vai vachienda mberi vakawanawo tumari kana vakaonekwa nedzimwe nyika dziri kunze vobva vaita se voenda kumberi. Muono wedu watinawo neamendment bill number 3 tikutoona kuti bill number 3 ranga rakatononoka kudhara. Bill number 3 raifanira kunge
rakatoitwa kudhaya nekuti zviri mubill number 3 zvokuti president vanofanira kuwedzerwa makore. Totoona kuti zvakanaka nekuti isusu vanonamata mukaona panoitwa maelections padhuze totoshaya nguva yekunamata nekuti mayouth vanenge vachimhanya vakadai, ana baba vachimhanya vakadai, plus vanhu vanenge vachityanana, but makore akawanda ekuti president vari pachigaro. Toona kuti zvinhu izvozvo zvinotisunungura isusu pakunamata kwatiri tichiita, uye mabasa edaya nenyaya yekuti kune kwaakuitwa maelections anogona kutombodzika pasi, mayouth ayo otombodzokera futi kumashure, pamwe vobva vavhiringika pamaprojects avanenge vachiita. Ende chandakafarira pabill number 3 ndechekuti president hatichaita pressure yekuvavhotera kuno kumusha kuno, vakunovhoterwa neparliament, kureva kuti maparliamentarians nemasenator ndo vanenge vakuvhotera president. Ma-MP ndisineta vasarudza kuno. Saka ndikuona kuti izvozviye zvinofamba zvakanaka. Taitoda kuti 7 years dai vakakonzautawo seni, ndaitoda kuti dziite 18 years kuti tinozvara mwana pano pachechi panapa okura kusvika pa18 years asina kutomboziva kuti kune mavhotsi, tozomudzidzisa ndisi kuti iwo ane 18 gore rino tiri kuvhota, tiri kudai 7 dzitori shoma. Amendment bill number 3 tiri kutoitambira yakadaro, but kumberi uko ngaiwedzere futi mamwe makore. Zvese zviri mairi hapana chatiri kutapudza. Vapostori vese vari kutsigira, vari kuitambira nemufaro vachisapota maprojects vanoitira mayouth edu epachechi ekuchengeta huku nekuchengeta maroadrunner nemabroiler, nekufamu vane purazi ravo ravakapa mayouth mamwe kuti agone kurima chibage, nekuti mutungamiri wedu anotungamira mabranches anopfuura 76. Tine mamwe ari kunze kwenyika kunana Dubai, Zambia, Mozambique. Saka tiri kuti isusu vanyanyo kuita munhu wani vachisumudza rese basa rekusapota maprojects emayouth. Ini ndonzi Madzimai Rosi, ndichinamata pasangano rino. Sangano redu tinotungamirirwa nemadzibaba Jona, zita ravo vanonzi Madzibaba Bhiki Musanzikwa. Vari kutibatsira zvinhu zvakawanda, kunyanya kumadzimai. Takapiwa mushini yedu 5 yatiri kushandisa, asi manje vadzoka vaita munhu 1. Danga vane umwe munhu wekuti vanogona kuvabatsirawo, tainoti basa redu raibva ranyatsopfuurira mberi. Madzibaba vari kutibatsira, asi vari kutidzidzisa kuti vana varege kuenda kumadrugs, vagone kunamata. Saka vana vedu ayo kumadrugs vazhinji hakuna, nekuti vanenge vachititungamirira. Saka ndiri kuona kuti dai vanga varamba zvavo vawanamo munhu anovabatsira pakuti isusu tigone kususukidzwa madzimai pane zvatinopiwa nezvokubata nemaoko. Ndinoona kuti tinogona kubudira nekuenderera mberi. Ndio zvinoite zvari vanotibatsira madzibaba, plus takawanda. Tine mabranch akasiyana-siyana zvokuti vakawana zvinhu zvakati wandei zvokuti tigone kusumudzira mabranch iwayo, togona kuenda mberi zvokuti vision 2030 iri kutaurwa naMnangagwa tinge tatowo kumberi. Tiri kuitirwa maprojects yesu semayouth, sematanga muri kuona apa izvezvi mabroiler akapera, asi pasara maroadrunner muri kuona. Tiri kutenda kusumudzirwa yesu vechidiki semayouth kuti tirambe tichinamata. Vamwe vechidiki vari kutora zvinodhaka, asi mutungamiriri wedu ane rudo aita kuti tikwanise kuwanawo zvekuita kuti tisawa nemukana wekuenda kunobata zvinodhaka. Tinotenda kusumudzirwa kwedu. Vamwe vari kutoreswa malicense, vamwe vatova nemaPDO izvezvi vasati vatora vari kusvika 10. Vamwe vakatora malicense vakatowanda, vamwe vari kutonopinda pamadhiramu musi weSaturday iwowo. Tiri kutenda kusumudzirwa kwedu. Yesu sesangano redu, mayouth edu anogona kusvika nearly 4000. Mabranches edu akati wandei, asi panapa semusendera ari munomu mayouth edu tinogona kusvika 1000. Asi mutungamiri wedu aita mumwe chete, Yesu vayouth acho tabva tawanda. Taikumbirawo kana paine vanokwanisa kutibatsira semayouth dai vagona kutisumudzirawo. Mutungamiri wedu aita mumwe chete, ngavatisimbisewo kuti zvinhu zvigone kufambira mberi, tichigona kuteerawo hurumende yatakapiwa yababa Mnangagwa, tirambe tichigona kuenda kumberi tichisumudzirwa Yesu sevechidiki.